So guys, Tiny is very, very interesting, you know, guys. Baby, how are you? So guys, tauya nenyaya inonakidza yespecial inonziyo Mother's Day special. Apa iri kurana for very long time. Iri kuRoy Ino guys. Muri kuona t-shirts akapfeka yeRoy Ino aya guys. Iri kuRoy Ino. Mutengo wadzikira wemasolar panels guys, masolar inverters pamwechete namabatteries. Vachita inonziyo free transportation, 100 anzi free transportation, free installation. Vanovuya vokuinstallera ipa10. Vane mapackages anokwana yo 3. Inonzi iyo 1 kVA, 3 kVA, 5 kVA. Mapackages aya anoenderana nekuti muri kuda kusimudza zvinhu zvakadipi papenyu. Kwete kungoti muda kusimudza zvinhu zvakadipi papenyu. Anoenderana zvekare nemari yaunenge uinayo. Yauinayo inokwana. Bata veRoy Ino panamba dziri pascreen. Wotaurana nawo surprise amai vako nekuti inonzi inonzi Mother's Day special kani pedzisai nayo man. Inonzi Mother's Day special guys. So batai Roy Ino varimo muHarare. Munoziva kuti chakanakira vakomana avo vanotaurika navo. Uza vasi vakomana vekuoma mumusoro. You can just connect them guys. Ndiri kuona chichichi muri kungonzi nana tight makapenga da kunyatsoona kupenga kwenyu. Ndine mari yakati toita sei tobhadharana sei tozvita sei tozvifambisa sei. Wese kana uchifa kushanda zvako mugovernment zvakaendwa inonotaurana navo vanokwanisa kuti mukonesa madhiri enyu mutanga kutobhadhara mbijana. So batai Roy Ino Solar Tech muchifollowa zvekare page ravo ratodai kutega apa nokuti ndo vari kutichengeta. Muchiona mukadzi wangu achiita matama kudaiwo inyaya kuti haana stress yekuti kumba vana mai vari kutsvaga huni vakukwanisa kushandisawo magetsi eRoy Ino Solar Tech. Batai Roy Ino Solar Tech kaspecially kakapromotion aka kari kupera manje saka panozopera unofanira kunge watosurprise moms wako because ndo madays acho kusurprise moms. Hazvinei kuti hanzi Mother's Day yako muse Sunday. No guys, even today unokwanisa kunge surprise vakatofara futi vakatoisawo pastatus zvako muri. Endai munonzwa mune mapackages akasiyana-siyana anouya achikuinstallera mahara vachienda netransport mahara. Ukatoenda kuHarare ungori nemari yebhazi kungoenda achiti kuHarare usinyai kudzokera undodzokera nevakomana veRoy Ino nemasola enyu. Zvakaendwa izvi. Amen. Panozota ndauvaudza muhanga ndimbotamba sumuka baby man kawani chete kadiki ngurewo. How you doing my girlie cheche ndichaite zvomujolo inachaite zvezvo. Guys, I'm not feeling well today. Yeah. Oh